nyika yese iri kuzviziva kuti aiwa zvatitotaura kudai so aiwa the SADC industrialization week iri kuitiwa aiwa yakatotanga musi wa28 muzuva ranezuro. Muri yeZimbabwe tiri kuona kuti panapa wakaona vemunewsday nemaeconomists vari kueja aiwa vanhu vese malocal businessmen kuti aiwa vakomana kana muchida kunowana maopportunities ekuboosta their mabusinesses enyu aiwa endai munoatenda this industrialization week since muri kuziva kuti aiwa itanga muno this month end zvinosvika pakutanga kwema-early days august. Sapinda masvika kuda nyongwa notibva subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda munyongwa muchinzi economists have urged local businesses to take advantage of the upcoming SADC Southern African Development Community Industrialization Week to form strategic partnerships, tap into investment prospects, and position themselves for enhanced regional integration and growth. Tukona vakomana vemunewsday vari kueja vagari munyika yeZimbabwe vachiti aiwa imeme malocal businesses pindai munojoina the SADC industrialization week. Noda kuti vanhu vava reluctant pavanongonzwa kuti kune chinhu cheSADC chiri kuitiwa vanhu aya vakutongobwekana kuti hanga vaite zvinhu zvavo. Noda kuti vanyazoziva kuti awa SADC vanhu vakavatasira kwairi kuti awa SADC ndo baba vedu ndo vachatinzwa kuchema kwedu. Vanoda kuti the same report yakanda pasi pekapeti vanhu havachatombotarisi. But tikona newsday iri yechivaudza kuti aiwa vakomana malocal businessmen pindai munochanela yourselves munowana opportunities ekugura your firms. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musangano subscribe like turn on the bell icon.